Vakomana veYouth League vanozikanwa vanaTinomba Chakaire panapa voya vachizorisa the ruling party ZANU-PF. Vatakuona kuti people now they are taking advantage, vakuwana maangles ekuvafaya navo vachiti aiwa, these guys they are uneducated, we cannot be led by these people who are pushing for 2030, yet vakomana vacho they cannot properly read, vachiti aiwa Smith zvake akanga ari nani. Sanamira mashoko atikuona kuti aiwa as the Youth League leader atikuona na Machakaire vachiadvocate and pushing for 2030 panguva ino aiwa voya vachifaiwa back. Sanamira mashoko anonyora panapa doti wasubscribe like on the bell like timira pana BBC amuranyora chete checkpoint. This is Minister Tinoma Chakaire, the whole minister who cannot read. How do you expect such people to come with policy to build their country? ZANU-PF breed, they get into power through uneducated raw vote. Smith was right. Thomas Wabrani kwa pana BBC. Aiwa watukuna they are striking aiwa fireworks aiwa kuna Tinoma Chakaire. Warukuti aiwa wakomana aiwa waka we are through aiwa uneducated raw vote. Things aiwa wakomana vakupinzwa kumapost. Vatitikanya kutarisa with what policies are they implementing so that the country progresses and move forward. Panapaunya sikunukunze aiwa apamborina, they are just there aiwa to just follow the propagandas, they are just there aiwa to cause dissent on the citizens aiwa vachiona kwakunzi they are just after money, hapana any other chavari kuita for the support and betterment of the community and citizens. Mashoko ari kudani kwapana pana vakomana BBC Zimbabwe. Motidza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pabvina comment section medu mutidza mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.